kuti handichanyatsoziva ndichanyatsoyewa. Iyi ndiyo mhinduro yamai vaRuth Wara mushure mekunge vabvunzwa naJoey kuti ko mari yakaenda kupi. Joey akaitoita kuflya kupinda muZimbabwe kuti aifambire nyaya iyi pamwe chete naSolomon the King. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Handi munotonzwa kuti chero voice rangu ratsvetera kuti chii chakadaro guys, chekuti mai vakakuzvara avatevereri mari ichibiwa right under your nose. Ende chimwe chinonyanyisa kushota panyaya iyi ndechekuti mai vacho vari kuita kunge vari confused, havasi kuziva zviri kuitika. Unogokona sei kuziva iwe uriyo wakauya pa social media uchizozvikumbirira kuti mwana aende kunorapwa? So Joey Turners waenda kunoona amai vaRuth Wara, aenda na Felix pamwe chete na Solomon. Yaya Saru ana kwanisa kuzoenda. So vasvika kuya vativo vari kuda kungobvunza chete kuti ko mari yenyika yakaenda kupi, ndo zvavanga vanyanyisa kufambira. Pavasvika paya vangoti vachibvunza amai kuti ko mari iri kupi, tauya pano seshamwari dzenyu tichida kunzwisisana kuti taapapi nekurapisa mwana. Mai vabva vangoti Felix ana mari yandakamupa, hana kana senti. Zvobva zvaita kunge Felix uya ataura navo kana kuti pane zvavari kuvhara. Vakazoburitsa ivo kuti muaccount mavo mune 9840, muaccount maRuth mune 19,000. Yese mari yasanganiswa inokwana iyo kuita 28,000 nezvimvarumvaru. Handitika tongoti ngatingoti 29,000. Saka ava vanhu vakapiwa 37 pounds. Ndoo mari yakabuda paGoFund. Vakabvunzwa kuti mashandisa imwe mari here, kukanzi aiwa isusu hatina mari yatashandisa yabva kuGoFund so far. Mari yatatichishandisa kuti tipinde muchipatara imari iri kubva kuna Nigel. Nigel mwana wehanzvadzi yamai ava. Nigel ari kunzi akareceiva plus or minus 50,000 world remit, eco cash, inbox nedzimwe mari dzakauya straight kuma bank account. Pane 15,000 yakabva kuna the giver yakaiswa payana hatiperi ikaenda straight ku bank. Saka mari dzese idzodzo dziri kubvunzwa kuti dziri kupi. Mai vakatiwo vakapiwa mari inokwana iyo kuita 5,000 na Nigel. Ndo yakapinza musikana maavenues muchipatara, ndo yanga ichimboketa fuma mumabills. But yekuGoFund havasati vaibata. Then pane imwe 3.5 yakasara muaccount yeshamwari yaRuth inogara kuUK. Mai pavabvunzwa kuti ko ari kukuisira imari ndiani, kukaishamwari yaRuth iri kuUK, kukaitipei zita? Vakati zita havarizivi. Asi kana mari ichiuya, handitinoti mari iri kubva kuZim Hot News ichiuya kwauri Joey, o mari iri kubva kuna Ruth Wara ichienda kwakati, world remit inokupa zita remunhu ari kukutumira mari. Asi mai vari kuti havazivi. Vachibvunzwa kuti Felix vanomuziva here, vabva vati Felix iwo havamuzivi. Vakangosanganawo musure mekunge awana namba dzavo achibva auya, vakabva vatanga nyaya yeGoFund. But a closer look at Felix wacho namai ava vakadofanana zvokudaro. Vakafanana guys. Kuita hanzvadzi nehanzvadzi. Felix uyu abvunzwa kuti mai avo vakavawanepi, akandakaona pa social media. Chibva ndangoti kumukadzi wangu abhebhi rega ndimhanye ndipushe chinhu ichi, vanhu vakati nyaya yese yauri kutaura nematauro auri kuita ari irrelevant, ende kamwe ka energy kauinako une kakuvhara. Imi namai ava munozivana zvachose. Mai vabvunziwa vakanzi Felix Nigel neshamwari yacho anonzi Ravi neuyo ari kuUK naRuth itimu repa UZ vakadzidza vese vari 4. Handiti papedzwa ipapapo mari dziri kungorasika between those 4 people. Ravi akabvunzwa kuti ko mari iri kupi? Ravi anobva toti ndiri muclass, please mirai ndichakufonerai, ndiri mulesson. Every time Ravi akugara ari mulesson, anokugara sei mulesson? Madays by ifambirwa nyaya dzaRuth aiwana time yekubuda mulesson kuti ape mari. Asi ko zvino vanhu vakuda accountability, Ravi anogara ari busy ari mulesson. Naije uyu wambonzi kwa i mwana wabhudhiwa uyu vamai, asi izera rimwero vakaenda kuchikoro. Shamwari yekuUZ iri kuUK yakasara ne 3.2 haisi kuzivikanwa kuti zita ndiani, asi vaichamba vari vese. Team repa UZ, team repa UZ, vanhu ngavapemba vanhu maanswers guys.
zvataurwa nanachoita zvokuti these are public funds, imari dzevanhu dzavakaisa. Papa nomumwana aitorwara that same week akatomboedzekwa kuti GoFundMe ikatodelay because vanhu vakapushwa nekuda kubatsira Ruth. Vobatsira Ruth poitika nyaya nyonganyonga dzakadai. Aiwa guys, so mai vabvata vaFelix namari andakamupa and ivo vari kuti amai vakabvuma right there kuti she made up a story that she was not a perfect match. Vakanyepa vakanzi kwai mai vane sugar neBP nechi uye havasi match yemwana. Vabvunzwa naJoy kuti was that true? Vakati bodo, it was a lie, I lied. How do you do that? Unonyeperei kunyika kuti handisi perfect match? Vana Joy vakatanga tanga kutsvaka mamadona emakidneys vachidaro. Why vaidaro mai ava? Mai ava ndimai vemusikana uyu here zvechokwadi guys, hatimbotaura nyaya. Please to leave your comments pamunengo mangu wanera mukana ipapo. Mai ava ndimai vemwana uyu guys, nekurwadza unoita labor vakazvara munozviziva imi. Kukanzi kwai mwana ari kuda kudonate kwa anything right now, you just donate, you don't even think twice. Bato vakanyepera nyika hanzi kwai chino nechino. Then vakabvunzwa zvakare nyaya yemwoyo womwana, mwoyo wanga uchirwadzawo zvechokwadi here? If first day kwakanzi mwoyo womwana hausi right, unoda kuti urapiwe chino chino. Mangwana makuseni kanzi aiwa, like 2 days later pakazonzi nyaya yemari ibvunzwe bvunzwe. Naije ndokuva responda akati ha, she's responding to treatment. Mwoyo wake unoita right anytime soon. That is why we moved mari ku GoFund. Vabvunzwa kuti kana mwoyo wake usiri right, why are you moving the money from GoFund? Iwe ndobva vamuvha mari. Pavakabvunziwa ndopavakabva taiwa mwoyo wakupora. Handiti munoona guys, nyaya yacho yese yese inototsamwisa. Vanhu vacho matsotsi matsotsi, munhu wese mufamily group mune confusion, munotukaniwana. Vakabvunziwa kuti ko vanhu vari mufamily group ndivanani? Kwakuonekwa kuti team UZ futi iri muyamuya family ndivana vana Nigeria ivavo namai. Mai vanoti havana chavano. Zvese vakabvunzwa, handizivi. Felix arambongotsimbidzira kuna mai kuti mai taurai kuti inini handisiri ndakadya mari. Vakanzi kwai makaudzira yaya saru kuti mari yakadyiwa na Felix. Bvunzai Felix nyaya mari. Vakati ah, kwakurungo taurawo nekuti Ruth ari kurwara. Chimiro chandasiya muchipatara chandikonfusa zvokuti ndakabva ndangoda kuti ndikurumidze kudzokera. Ndosaka ndakangoti bvunzai Felix. Ah, but Felix asahama. Felix angoriwo a random person. Ndobva vabvunzwa nyaya yaNigeria kunzi ko mari iri kunzi yakabiwa wani kuEco Cash. Vakati handizvizivi. Vakanzi asi mimi naNigeria maiva futi muchiti isusu naNigeria we are very close, we are working together as a family. All of a sudden hamuchazivi kuti Nigeria ari kupinda neipi. Vakati aiwa ina handichazivi. Vakaudzwa kuti Nigeria ane more than 50,000 izvezvi. Kana akakupai 5,000 tongoti ane 40. Saka muri kutodyiwa chero naNigeria wacho. Saka Wednesday kuri kuendwa ku bank kunotora kunoona ma bank statement kuti kutreswe mari dzacho 19.8 iri kuna mai, iri kuna Ruth neimwe 9000 iri kuna mai. Kuri kunotorwa ma receipts ku World Remit, kumukuru kwese kuna na Eco Bank kuri kusvikwa. Vana Joey havasati vapedza kudzifambira ukuwo. Docket ratovhurwa kuti mari yenyika yevanhu yakabiwa. Vanhu vakaitiswa GoFund isina kwairi kuenda. Mari vanhu vakutozvidyira. Mwana akarara pambedha. Joe akazopinda nefoni muhospital muya akaedza kukumbira kuti aone Ruth. Akasvika akaona chimiro chacho guys chachisina kumira mushe. Vakaona video iroro. She was not okay at all at all. Isusu torespecta vanhu neurwere hwavo guys, we cannot even share that photograph here. She was not okay. Akangoti rabada hapana kana sign ye life iripo. But as a mother vakutanga kuchiti ndokumbirawo ndine chikumbiro wani chandinacho ndifonerewo vanhu vemavisa vakurumidze kuzviita. Jo vakati makuna mavisa nhasi mwana deteriorata kudai. Hachisi hacharespondi kuchero ari kungonzi akarara Ruth akarara kubva dera kasvika yaya saru anga akarara. Following day iro rapinda Joey anga akangorara mwana. Iko zvino mwana response yaashoma. Ndopa makuda kutemera kuti kwaiye mavisa ari kutinonokera. Nguva yaaifamba Ruth achitaura mai manya nemastori. Handisi good match. Mwoyo wake wazodini, mwoyo wake wazodini. Makaudziwa. Jova akati takatofonera ku South Africa tikanzi huyai naye ku South Africa at least awane treatment yekuti agogona kudii kufilawo zviri nani. Asi mimi maingoramba.
Now all of a sudden, maguda kupusha, hey, takuda, hey, mavisa. Maguda mavisa, yechi, now it's too late. Timu hiru wa riri mwere maduku hiri. Vanenge watu uzi, wakunzi mweyaunoti, mweyaunoti. Ah, guys, bodo, chokwadi. Okay, so, ndoza wari kukumbira, wada wati visa, rikurumize. Chimwezwe, wakanzi kwe mimi, why makango taura mchitika tika that day muna yaya, mchiti Felix, this and that, panyaya zemare, wakati kwa inda hii, chika kutaura nyaya hii, ni kuti nda angando chika, kuti mogo na kundi ata kisa nevanu. Kukanzi yaya maga momu chika sei, mogo chika yaya sei, mimi muri maga inda kuna yaya, ndia akabuda ni nyaya hii, akataura nyaya GoFund, mukabula pa page rake, mchikumbira, pajitwa ma video, ezwe sezwe chikumbiri kwa Ruth, na all of a sudden, anotikisa sei yaya. Magu mchika nasi, nekuti shazo ita sei. Kwanza andosa kani zironda kakakamira nekuti ndaichika. Choropa waka vunzoti mari iripi. Waka tangongo kakamira. Ye mnondi robe sane wanu. Mari indika kuza yote irikupi. Kura zote paneka utozitozi moko robo wane wanu. You are the same people that gave you that money. Zimbabwe gave you that money. All of a sudden they are now robbers. Ah guys. So tabvumira na kuti Ravi Gamu na Nigel na Ruth vese maklasmates. Anditika. Theni. Ameno jiri ravaru kuruwa. Pane umwe manje anonzi Robert. Anditi Robert Wara. Robert Wara a organizer we yake GoFundMe. Arikuto GoFunder. Achipiwa mari yekunora bisa Ruth Wara. Mai wafunzo wate Robert ndiani. Wakata haa ini Robert andimuzivi. Kwanzi kwa imi mamunangu mbuzo kwa Wara hiri. Kukainda karuru wako. Just a few years. So I don't know everyone weko. Kukansaka, amuna amaye, amuka vunza kwa warai kukukuti kwa Robert ndi ya niri. Haa, andina, maibajwa yungu tarasa pasaiti, waka tarasa kulift, waka tarasa kuraiti. Zinko ripache na kutipane utsotsi waka wanda. People actually taking advantage of the situation na utumanaru kurwara and they are riding on that wave fakutipa wane mari. Saka wana King Solomon waru kwenda kuma doctor kutivano tora ma records to prove that mwana anga ato recommend wa kwenda India kutransplant. Or these guys just came up with an idea of fundraising mari. Guys, nyayayi inoruwaza zwa chose. Nda yeza zwa chose kutindite merere. Nda katerera bati statement zese zirikuta kwa na mai. Ziriku zikontradikta. Wana jowi wakapunza. Wachi zokora. Mama mati. Bati paka woma guys. Paka woma. So most of the people were not happy. Because waifungira kuti maybe jowi. Ane cha haka ita because ano zika mwane kumbo zikuwa yaka mpuba mari uzawasudi. But now that she came all the way from UK to settle this, nyaya, guys, zino ratiza wakuti, she made an effort, she outdid herself. Because the time you dratu wangu watu, this is a family of scammers. There is a serious possibility that Ruth Wara is actually in England as the organizer of the GoFund. Another GoFund is in Australia organized by another family member, Robert. Question is, what is the actual identity of Murere on the ground? Saka Joey, which pinda pazunu zakadai, why do we tell? Why is it that Joey unowani kwa pazunu scamming? Uchanza umu wati Zimbuya eri. Okay, then Joey, nakuzuki responda hizo zunu diki, she proved herself to the country that she's actually doing this for her and she's got no sentence, nothing to hide panya e. Paigo na kufamba maita ura ma statements dijo we uyo. Now haacha kwanise mahakucha kama visa. Kutayende kupi. I give up guys. I'm so heartbroken hangu. Drama family bank statements first. Taneta nemi. Mukuru remit. Eko cash to dama printouts. Then we rest. Vanu. Comment section yazo yaika taasha kwa umashua. Family ina moyo ii kupira. Kuna mai vacho. Because wae fandra kumira saa mai. Kunzwa uura kuruwaza. Manje haa waka umazao. Vanu vacho wana moyo. Ma statements waka wandisa. Waka piwa mambama wano taurachu kwadi. I'm so disappointed with that family. Imagine kudakuchi mwana afe.
can the police intervene? Vakuda boys ava vanyatso taura shua. Vano taura chokwa richese kuma CID. So there is a docket ratovurwa. So far, nyaya totanga kufambirwa. Ndavaku suspecta kuti mai vacho vanoziva zvavakaita mwana wako. Chokwadi vatorwa ndivo vanotoshuvira mwana wako. Zvakanaka iwe uchitorongera mari. I think menu zviri kuitika mai ava ndimai vake here. Havana kana bondi nemwana wavo. Vai musiya kubvira achiri mwana mudiki. Mwana uya akakura ega vaizvitaurira paya vachitsvaga mari. So pano pavakataura kuti vakambosiya mwana nambuya vachitsvaga mari this and that. So maybe that is why she doesn't have a bond. But bond rei guys, munhu wakasangana 9 months uraurwadza usumuki nothing. Aye. So maitikiro ari kuita zvinezvi. Ruth ndiye ari kusafa panyaya iyi. Ndiye ari kuurawa vanhu vachizvidyira mari. Pane mama situations kuti tingatamba nawo. Asi kinyaya yekuti munhu akarara pa deathbed guys, vanhu votoda kutoita rich votoona kuti ndo opportunity. Chero mari yacho kumberi uko chero ukanzi kwai wapfuma. Inonaka chii mari yaunoziva kuti you were riding on top of someone's disease. Chii chakadaro ichocho. You did your best, Joey. Thank you. Their guilty conscience will never make them rest. And I think waka udzwa kuti hazvichaite kuti iitwe surgery, but nenyaya yekukara mari havana kuda kubuda pachena. Mukubaniswa bhora risina mweya. Bhora mberi ngavambosiya Ruth ambo recover. For now we need clearance. Chii chakadero. I blame my Ruth from the way she speaks. Havana hanya nemwana wavo. How could she allow people to toss her around panyaya dzekubatsirwa kumwana wavo? A life and death situation. She chose kugara havo and not bother kuti mari dzekurapisa mwana dziri kufamba sei. Vachiona her health deteriorating and she chose to do nothing. She actually chose to lie. Kunyepa kunzi kwai I made up a story kuti kwai ndinzi I'm not a perfect match. She's part of this. I don't think Ruth's mother would want to see a daughter dying. Ndevamwewo havo. My thinking is pamwe they were told kuti it's too late for her. Yet Marianga yatoungana. Kurwarirwa is not easy. Obviously there is full of confusion. But kokumbovasiya or talk to them in private than making noise when a daughter is panguva yakaoma. In as much as iri public money, Panama State urwere anoda sympathy and comfort. I agree nemunyori zvachose. Pamwe pacho unenge watoremerwa usachazotoita sei. Pamwe pacho unenge uchishanda nefamily nokudhonzera pasi. Vanokudhonzera pasi iwe uchiedza kuti zvinhu zvifambe. Vanhu vakakutsika chete. Tinomaziya mafamily akadaro rumwe zuva nichakudzai zveimwe family. Okay, why did they print flyer vachiisa mabank details aNigel? Not amai varutso rutso vacho. They planned this from the beginning. Vatoona kuti GoFundMe ya Nigel ya winner. Robo wara in Australia kwa kuvatanga yake. Vatori mafraudster vafana ava vari kufurirana zvisina basa. Joy, to be honest vanavo matsotsi. Imboripo yacho please ngaidzoke please Joy. Then iyo yenda kunerera not ava vanhu. Vane manyepo anorwadza kudaro. Vanozivana vese. Wezimai vacho vari kundibhowa ini chero. Yangu mari yaveshoma hayo asi zvinobhowa kubatsira vanhu vakadai. Vamwe vakati I blame the mother hangu mai inonyeba iyo. Zvakaoma Tuesday yei nayo vakutiza kakuti makati muda mabank statement vakutya nyangwe zvikanzi mwana zvaenda nepamwe mari iyo inofanira kudzoka yese ibatsira hayo vamwe vasina kunze uku koza haina kuzoshanda zvayaifanira kushanda. I also agree ne uyu ataura. So kana zvikaenda nepamwe mari inofanira kungodzoswa chero zvisina kuenda nepamwe. Ruth akasaenda kuIndia mari yanga iri kumuendesa kuIndia. Anowana help ari kuZimbabwe but the money is too much anyway. And tine vamwewo vari pamibhedha yakafanana neya Ruth iyoyo vari kunoenda help. So manetizens ari kungoti iwo utsotsi hwakawanda mufamily iyi. Tokumbirawo kuti mari dzedu dziburitsiwe hatisi kudzida back asi tiri kuda kuti tiinde ku next family. That is honest vanoda kupa help. For now hapana Ruth apa sekungo give up kwaita imimi sisi Joey countries nesuo kuno tango give up. So ndo ma statements arubwa kuma netizens uku. But guys, do leave your comments on what you think. Kuti chiko chiri kumboitika apa. Asi vakapiwa here chiporofita chekuti mwana kwakungomirira kuti zvingoitika zvinoitika nekuti munhu wacho unotoona kuti haana kana rush. Amai vaya vatori confused. Chero Nigel wacho kuti alright aripi Nigel titaure naye ave pa ground tinzwanane kuti zvirikufamba sei. Nigel is nowhere to be found.
haana kutombo onekwa. So, manetizenza rukuti, tinoda kuyenda kukase ukwa Nigel ikoko. Tono tora mota zaacho ezozo tozi tengesa towa na marie dubeki. Toyenda kuni next family ino need help. Because right now their attitude iri kuvharisira mama families anorwarirwa. Vamwe vana vari kutorwara vari kunida help. Next time hapana munhu achabvisa mari. Vanhu vakaorganize ma GoFund aya. Beta mudzibate mari idzi. Mudziendese kuri kudiwa. Mongoti mari yendege iyo ndatumira movatengera ma ticket. Mova uza kuti muri kukwira musi wakati ndege yakati because munhu akapiwa mari anotanga kutoita musoro nayo wesi kana atoluza hope. Kaezika azvakaoma.